right. Ndofunga tese takanzwa nekuziva zvemuchato wamaititi wakanzi wakaspendwa 100,000 pane nyaya ndaya nayo, asi sandapinda munyaya rega nditende vakasubscribe newewo uri kusubscribe nhasi uri munyowani pano. Don't forget to subscribe to our channel. Pane nyaya ndaya nayo iyo nyaya iri kutenderera pasocial media zvamanje manje maititi vari kutaura toda kupama mumwe muchato paamerica kunova ndo kunoita sei kunogara murume wavo, I think ndo kwaari best, ivo vari kutaura kuti toda kuupamha umwe mutexas. Saka umbowo hwepost yavakaposta ndinaho huripo iyo irapo iyo vachitaura kuti toda kuupamha mumwezve munotsvagirwawo makeup artist wekumalawi. Ndofunga handizive kuti vakataura kuda kutsvinya here kana kuti vandoziva kuti kunobva vanoita se vanonyatsosota vanonyatsogona. Saka ndo nyaya ndanga ndinayo, ndo nyaya yaita se yangondiunzawo paBombshell Television kuti update ndizivise avo vaita se vachangosvika. Thank you for watching. My name is Bombshell. Don't forget to subscribe. Ndo zvandanga ndinazvo muzuva ranhasi. Saka tell us what you think in the comment section kuti zvoitika here kana kuti masasi kungotaura pasocial media. Thanks for watching much.